ZANU-PF yakadyiwa muna 2008 ikarambirira pachigaro ikarohwa futi 2018 na 2023 ndo same ZANU-PF ichingoripo izveso iri kungotonga Zimbabwe zvechipower. Saka ndosaka muchiona kuti isusu hatina tsitsi nevanhu ivava. Kana uchiziva kuti wakaimaka simudza ZANU-PF nenzeve mudenga kudai so chibva wairovera pasi kuiti bra. Kana uchingatosvika panapa ndo paKulian TV pacho. Kana uripo unoziva kuti uri kudedzerawo kuti pasi neZANU kunge zvandinoita inini. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Pavhurwa hombe panapa ndiri kusangana nenyaya yandiri kuudzwa muma streets esocial media. Munoziva kuti nyaya dzese dzikauya handiti dzinopfura nepanapa vanhu vada kunyatsonzwisisa kuti wanga wamboinzwa ere wasangana nayo. So pane chimudhara ichocho Zera ari kwaVP Chiwenga kana kuti kutodarikira ari kunzi ndiye akaitwa youth leader kumwenezi. Ndo nyaya iri kutenderera muma streets esocial media ese pari kunzi ndi youth leader mudhara wamuri kuona apa. Inini ndakamutarisa ndikatora VP Chiwenga na VP Mohadi tiri kungoti vanhu ivavo same age but ari kunzi ndiye youth leader. I don't know kuti vari kushandisa criteria dzipi kuti vanze right ndo masarudzira avanoita youth yavo youth ipi vari kutaridza youth yavakabva nayo kuhondo here kana kuti youth amene kuti ZANU-PF inorekruta sei youth yayo. Zviri kutondibvundutsawo inini because ndikuona kuti vanhu ava atoo madhara vanofanira kunge vachitotsvaga majezi kune zvimwe zvikamu but vechidiki vacho vanosvika vabva vanzi ndiye leader wavo. But ndine zvinhu 2 chete zvandakanzwisisa. Vanhu ivavo vakaongorora chinhu ichi vakachimaster vakaona kuti bato ravo harina vafana vechidiki venguva yamanje rakangozara chete neharahwa nechembere. Ndo vanhu vekuti vakabvira kudhara vachingovharwa vachingodzi ZANU ndiye ropa, ZANU yakazodai so, ZANU yakanaka yakabva nayo kuhondo because it's very rare these days kuti uconvince mufana wechidiki kuti ZANU-PF yakanakira chii. And I'm challenging anyone anoda zvake wamunofungidzira kuti anga ndikwanisawo mburi yeZimbabwe mupei namba dzangu auye timuconnecte pacall pana pachannel ambotiudzawo ambotraya kundiconvincewo zvayakanakira ndimufambe nemaquestions. I've got 1979 questions dzekubvunza munhu iye anenge achida kundibvunza kuti ZANU-PF yakanaka ZANU-PF yakadai so kana asina yete mundudze ndotoita kutengera tonyatsopedzerana panapa. Because zvinhu zvakaita sezvizvi asi zvinhu zvekuti toramba tichizviaccept, asi zvinhu zvekuti toramba tichizvigamuchira, asi zvinhu zvekuti toramba tichizvisekerera zvichiramba zvichienderera like this. Tiri vanhu vekutoti takatonetawo nazvo. Saka ndo pandiri kutaura kuti indini kana zvinhu zvakadai so isusu hatikwanise kunyarara. Ndosaka tichizoti pasi nawo paya mozoti Kulian unoverreactor why iwo uchingoya uri mupower iwo ungotanga nekutotanga nekulike uchitanga nekufinhura vanhu ivava. Guys, let's be very honest. Future yacho iri kuzoenda nekupi. These people vese vapa dhuze nekufa but ndo vari kurana mapositions, ndo vari kutora maopportunities ese munyika. Mangwana they don't care about future and they don't care. Vanokuita madecisions mamwe akadhakwa. Why? Because they know kuti mangwana vanenge vasipo kuti vazoansa zvinhu zvese izvozvo. That's why they don't care. Vanokuita zvese. Ndiso zvinoka even muparliament ichenda vakangoisana ana madhala vachingoenda vakadaro vanongoita zvese zvima decisions vanongosaina zvavanoda zvinokwanisa kuva protector ivo because ropa richada nguva tsinga dzakuramba zvekukakatidzana nharo nevafana vechidiki nekuzobvunzana havasina nguva nazvo vakungoita zvinhu zvinoita kuti vasevhekane ivavo. That's why kwazoona umwe achitaura kuti munhu anongobuda achitaura nyaya dzekuti chichichi isaichibhagera muziso ndo makazoona ivira mega ichitaurika nyeyo kuti vafana vechidiki vava dzemurai chete anongouya achingotaura kuti amuna akagwa vakashata Zimbabwe pazoitika zvakadai so chimboisa chibhagera muziso ndo zvavari kuzviitira. But aiwa isatiro chibhagera muziso togara takatorowa maglass kutodefenda ndo saka zvite chida kutomira tinhikina. But inini nyaka I'm disappointed. Ndinozwa kuti pfungwa dzangu hadzina kugadzikana like now ndichiona zvinhu zvakadai so zvichiitika zvinhu zvokuti zvinenge zvitondirwadza. Why? Ndomubvunzo ndendinawo. Why vanhu tichisiya zvinhu zvakadai so zvichiitika and youth generation yacho yavafana vechidiki vacho vari kusiyiwa vachipengera kumutoriro vari kusiyiwa vachiita zvakasiyana ivavo ndo same vafana vacho ivavo vekuti anozongoudzwa kunzi imimi tatokuroerai madecisions because imagine kuti pari kunzi ndo youth decision yarohwa remunhu akakura kudai so atorwa decision atopedza.
iwo the next thing chaona kutobvunza wakutongoudzwa kunzi handiti madecisions muri kuwirirana mukutaurirana handiti youth mati muri kuda zvakati ende even kuZANU-PF I don't know kuti vanonyatsodinda sei kuti youth iva munanga gwacha chibuda vanoti ndo type youth yavo here kana kuti chi ndosaka ndikuti same vanhu ivava ndo vari ngoramba vachingodzokorodza same problem 2008 vachirambirira imwe chembero vachida kuramba vakaibayirira is the same thing chauramba chingoita izvezvo obva uzgonza 2030 tikutosvika tiripo amen I don't know 2030 vanenge vati kana kuti vakaona here kuti 2030 ndokunoina I don't know n'anga dzavo ndopa dziri dzakavati musvike ikoko here mazimba tiri kuenda kupi senyika kana zvinhu zvakadai so tiri kuenda kupi kana vanhu vachinzi ndo youth yacho iyoyi inini ndinonyatsonzwisisa kuti tiri kuenda kupi vatadza kuconvince vafana vechidiki isusu tinavo vafana vechidiki tovaziva tinavo hobho vanotouya we have numbers and vafana vanoteerera vari neshungu nenyika yavo vada kunzwisisa kuti zvinhu zvichaenda kupi mangwana kuchange kune chi vanobvunza maquestions ari bo havasi kudiwa kupiwa munzvimbo vafana ivavo hamene kuti why vanongodiwa madhara yavo nokosvika unonzi saka iwo ndovati unodai vatoti bo mudhara bo zvese bo vakutotora nemapositions asiri avo onzi munhu akadai so anzi ari kuleader youth yekupi zvinhu zoitika kuZimbabwe mashura chaiwo mashuripiti chaiwo ndozvigara zvakatotivhundutsawo titakutadza kutonzwisisa kuti akomana kana zvinhu zvakudai so vahari chaiwo zvakaoma anyway muri Zimbabwe ndingazonzi ndinonyautaurisa ndichitadza kukuudzai zvimwe zvinhu zvakakukosherai kune vari muSouth Africa kana uchida kuregister company usina work permit kana kuti study permit obva wavhurirwa FNB business account pane vanonzi veEducation Research ana Mukoma Owen vanozvigona vabatei panhamba dzavo idzo dzandatoisa pascreen right now vabatei vakuitirei vakuregisterei makampani vakuvhurirei maFNB business account haasi maaccount aya kuti unozotya kuti saka ndingini yangu inozodidi kana kuti woswera uchinetsa kana zvauri kuita zvokuti unokumbira umwe munhu ndikumbira umbundisiro mari yangu vamwe munotoda kana mabasa aya echigadhika unozwa kuti kuchigadhiko kuti upinde basa raya ushande pambanzi mune account here ndai baba saka all those things zvinhu zvokuti unoda kuti unge une yako account yekuti wakaisa ningirikini yako account number dzako zvinhu zvako zvakungozviita zvega ende kwautojumo unozwa kuti varungu mazuva vari kuramwa mabasa unoziva unongosara watopo wangochigadhepo potongoisa matsamba ako wotoregistra security company yako ugara nemapepa muhomwe hazvimbodi kana work permit kana study permit ingoda passport yako iri valid wotoregisterwa wotoitirwa iwe ngobatira vakomana veEducation Research wobva wotokuitira chimwe chinhu chito chidhiri chandatokuudzirai chiri handizvo kuzoti mangwana muzona muti koiwe chawazotese unongovabata kuti koma uye koza vamwe vakavhurawo makampani vari kunetsikana bookkeeping dzavo zviri kuvanetsa please contact him as well anokwanisa kubatsira panyaya dzebookkeeping ishasha nyanzvi chaidzo saka garai mavabata musazoti handa kutipirai madhiri vamwe vakungorenda dzimba vachirendesera vanhu ita pinda mabhidhiri ndochidhiri chacho chochochi you never know mangwana contact him on the numbers that are showing on the screen.